life yedu yanga ingoro life yaingorwadzawo. From kugara mu1 room vachishorwa nevanhu pasocial media kusvika izvezvi pavakavaka imba yavo, shop yavo, ZBC kutouya ichitoita news coverage pamusoro pavo nemacelebrities achiuya pamuchato wavo wakaitika muna December 2024. This is the story of the Nyathi family. Just like everyone who is now successful, Nyathi family started humble beginnings. And in my humble beginnings, Nyathi family angatori ways. Ndoda mboti panapa handisi kuda kuvashora, but ndoda mbokutaridzai because I know kuti story inoni ichanyatsa kuinspire umwe munhu ari kuona video rinoni. Ndoda mboti mutarise panhu paigara na Nyathi family. Ane muri kuona zvapari. Chitarisai manje kwava kugara mazuva ano. Ndichatanga nekukudzai zvakanyanya kuita kuti Nyathi agotanga kuzikanwa pasocial media, but panapa handisi kuda kurebesa nyaya, ndoda ngokudzai muchidimbu kuitira kuti munyatso kuona video rinoni rese. Regai ndikudzei, pane umwe munhu anonzi Tytie. Saka Tytie kune vasingamuzivi ndoumwe content creator anogadzira mavideo nemukadzi wake, ende amwe mavideo anotogadzira achitoenda kunana Dubai, Tanzania, Asia, chichi zvichienda zvakadaro. Saka zvakamboitika ndezvokuti vanhu pasocial media vaigara vachikomenda vachiti kwanzi Tytie anoita kunge anodadira vanhu, ende vanhu chimwe zvinhu zvakambobohwa umwe user wandakamboona akakomenda akatanga kuzoramba achingokomenda pamapost ese aTytie. Handizivi yangu kuti munhu wacho akazoblokewa here naTytie, but munhu wacho akamboita mbiri nekungokomenda zvinhu zvaada. Munhu iyeye anenge akaboikana paya pakaposta Tytie akamboposta achiti awana $7,000 in 1 month from Facebook. And vanhu vari kuona video rinoni munyasozoti 7,000 US imari yakawanda, because chero takatarisa kana kuti civil servant salary yake is something along $250 up to $350. Saka kana kuchizonzi munhu awana $7,000 from Facebook, it's a lot of money muno muZimbabwe. Saka ndo pakatangira vanhu kunetsa kuti iwe Tytie wakuti taridza kuti kugitisa mari tichiona content yako. Inini handisi kuti ndo zvandaitaurawo, inini ndingori observer. Inini mavideos anana ndoda ngoti ndisange ndine side, ndoda kuti ndisaite side. Saka ndo zvakaitika. Saka pane munhu uya akatanga kuzombokomenda achiti kwanzi Nyathi family is better than Tytie. Sane kufamba kwetime makoments aya akatanga kuwanda ekuti Nyathi family is better than Tytie, ende vanhu vakatanga kutochekawo kutoti ko Nyathi family yacho yakaita sei. Saka vamwe vanhu pavakazocheka kuti Nyathi family yakaita sei vakatoona kuti it's just a humble family, ende vanhu vaya vari kunyatsotaridza lifestyle yavo kuti hey, takaomerwa nezvinhu. Saka nekufamba kwetime vanhu vakaita sort like a petition paFacebook yekuti kwanzi let's follow Nyathi family. Vanhu vakatanga kutozofollowa Nyathi family, vakutotanga kutoifollowa pasocial media. Nyathi family yakatanga kupostwa nemapeji akawanda anopisa kuchinzi ngatifollowa vanonzi Nyathi family, ngati unfollowe Tytie. Ndo zvaitaura vanhu paFacebook. Then after some time Nyathi family yakatanga kuchoita hayo mafans cheo and mafollowers anga kuita achiwanda, and mafollowers awo pampa kuitika inonzi star party, ndeye ya program vasingaizi yepaFacebook yekuti vanhu vanenge vachikusendera masters paFacebook. Saka masters aya anozoconvert waita mari. Saka munhu anenge achishandisa bank account yake kuti akusendera anonzi masters paFacebook, then iwo unotozoitora kubank yamari. Saka vanhu vakatomba vaitira star party vakatobata mari svino chaiyo pastar party. And nekufamba kwetime futi pane vamwe vanhu vaicriticize vachivati vana Nyathi family vanonyanya kupemha, vanoita sei chichi. Ndevamwe vanhu vaicriticize on the other hand. Handimozoti munhu hauzofarirwi nevanhu vese. Saka pane vanhu vaivati kupemha family sort of. Saka iwo nekufamba kwetime futi iwo manje zvavakazoti surprise. Regai nimboita fast forward to gore rakuda unopera muna 2024. Nyathi family
handi yaigara ichimbonzi nevanhu inopema and hatisi kuona zvinhu zvavari kuita zvisvinu zvacho mari iri kuendepi tikungoona everyday vachingokumbira imwe vachididi but ivo Nyathi family chavakazopigirwa nevanhu ndechekuti kwakunopera kwegore vakabva vaposta shop vachiti kwanzi mari dzese dzataiwana kufacebook tavakisa shop ende mushop mavo mutori nezvinhu zvakawanda kutaura kwandikuita izvezvi mune bhutsu hembe grocery nechichi ayo mapicture muri kuona pascreen ndoyemushop mana Nyathi saka vakaposta uchiti vane shop then inini pane imwe post yandakamboona futi vana Nyathi vautotaridza kuti vatova neimba izvezvi vane imba yakatovakwa iri ndogona kunyepa handichazivi kuti iri kuSouth Africa here kana muno muHarare handichanyatsokuziva saka ivo vane imba ende futi 2024 iyoyo futi yakunopera muna December vagara vanga vakamboanaunza munana September November kuti vanga vane sort of like manager pane umwe manager wavava naye saka vanga vakato announce kuti varonga zvokutoti vagoita muchato white wedding and vanhu havana kanombobvira vazvifungira kuti muchato uyu uchapisa sei ende pamuchato pacho inini ndakatoendapo ane mukondoona pascreen ndaitovapo pamuchato ndakashedzwa isusu staff semaYouTuber kumuchato ndakatoenda nditori naZigo nakunda ichitima nawagling hanomukuona naZigo chaichai ndaitova naye ndaitova mumota yaZigo ndakatodya windo kunge yangu saka kumuchato uku manje kwakashamisa vanhu because kwakarongeka kwakarohwa decoration manyama siya muri kuona iyoyi pascreen nezikeke raivako zihombe manyama nechipa pakarongeka pavenue pavo ende kwekutanga nekumwe kwaigara vamwe vanhu kwozoita kwechitu kune rimwe zitende zihombe ende kumuchato kwavo zvimwe zvakanyatsonakidzisa ndezvokuti pakauya macelebo ese anopisa vana mama V Madam Boss Chipo the Trouble Causer netimu rakawanda rinopisa rakauya chero timu rinoimba Trevor Dongo. Much respect. I respect your work. I respect. Makamboona wangu. Ndaona serious. Munye. Manager wete imwe yangani this accident yebus. Oh yebus. Wow. Guys ndoneka na Trevor Dongo. Ayo hatukuona. Ndakabona ubakari. Akatoya akaimba. Trevor Dongo aitosumudza mafans. Trevor Dongo aitosumudza mafans pakauya futi pane mufana uyu Oriano futi akauya achirowa mangoma ake akasumudza mafans wakauya futi Nisha T akauya akarowa futi mangoma ake I like Nisha T guys. Nisha T akapenga anogona voice raNisha T rondinakidza makatarisa pasocial media pane rimwe vhidhiyo rakatozopostwa ramama V vatori paline yechikafu vachitorwa nevanhu kutoti ndiani ari kuenda kumberi kwekill. Ska guys ndokumbira kumbobata imwe tisataenda kuri ndoda kumbokudzai kuti pane rimwe brand rinonzi Hasta Shots. Saka Hasta Shots inoshuta mafoto nemavidhiyo ndakambozvitaura. Saka seHasta Shots takashedzwa pamuchato weNyathi family. Aya ndo mapicture atakashuta pamuchato. Saka vanoda malobola wedding kana mapati kana mapersonal photos ako akangonaka ingoti upe vanhu pressure sezvo 2025 ichangosvika ungotibata panhamba idzi +263 773 521 486 Hasta Shots. If there is anything we learned from this story kukudzai kuti kwanzi amanaka in one gore cheko a lot of things can happen. Ane muri kuona muna January Nyathi family vanhu vaitoshorwa but muna December vakatoita white wedding yakatoya macelebrity ese anopisa. Saka guys ndoda ngokudzai kuti chakachaya because ndakuupload every day. Saka kana usina kusubscribe ndokumbira kuti subscribe panapa pa Hasta PV YouTube channel. Nyorai macomments ezvinhu zvamuri kufunga because ndoda kuti mapindura ese macomments enyu. Thank you guys.